Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwimotiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri, tokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinotenda uri kuredi atinayo nhasi nemusoro wenyaya unoti Polluting the Sanctuary Part 3. Yes, Polluting the Sanctuary Part 3. Mfundisi tiverengerei pana Daniel 11 verse 31. Daniel 11 verse ya 31. Hondo dzichamutswa naye dzichamhura nzvimbo tsvene iyo nhare. Vachabvisa chipiriso chinopiswa nguva dzose ndokumutsa chinonyangadza chinoparadza. Muna Daniel chapter 11, chiprofita chemuna Daniel 11 chinoita kunge chinosiyana nechemuna Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8. Pakuti Daniel 11 hainyanyoshandise mifananidzo, inongotsanangura nyaya dzacho mumavara mashoma, asi pachirehwa zvinhu zvakakura zvinogona kukavha so many years akawanda, asi zvangotaurwa mumashoko mashoma. Saka mufundisi, pamaverengapo pari kutsanangurwa nhoroondo yechechi. Tatobva kunana, because panopiwa nhoroondo idzi muchiprofita chaDaniel. Nhoroondo yenyika ino kusvika Jesu achiuya inopiwa ichitangira paBhabhironi, youya paMedo Persia, youya paGreece, youya Roman Empire, then Roman Empire yadivhaidha kuita 10, pozoparara mamwe madzimambo matatu kosara 7, neChristian Church yaane masimba kwatokunana 538 AD zvichienda mberi. Saka ndopamaverenga pari kunzi chimwe chichaitwa nechechi kupoluta sanctuary, kusvibisa nzvimbo tsvene. Muchidzidzo chakapfuura mufundisi vakatsanangura imwe way inogona kubatika yekutsanangura kuti kupoluta, kusvibisa kudii. Vaiti mwana kana achienda kuchikoro odzoka, pamba paine kamwe kamwana kasati kakuenda kuchikoro asi kanogara kachiona vakoma vachinyora homework vachidaro. Imimi mukasakaona kamwana kaya kanogona kutora bhuku rekuchikoro neballpoint kotanga kubharabhadza mubhuku muyavo. Saka kakubharabhadza kaya kanoita kuti zvakanyorwa zvisaoneke ende zvabharabhadzwa hazviverengeki. Saka patiri kuti polluting the sanctuary, mufundisi, tiri kuti kubharabhadzwa kwakaitwa nyaya yaidzidziswa nesanctuary. Kuti zvisaoneke. Nekuti sanctuary, mufundisi, ndoyenge yarayirwa Moses kuti avake. Asi achivaka achiona uri mufananidzo wechaiyo iri kudenga yaairatidzwa. Saka musanctuary mune zvaidzidzisa kuti tizive zviri Mwari, kuti anoponesa sei vanhu. Toziva futi kuti ivo vanhu kana vaida kuponeswa zvii zvinotarisirwa kwavari. Saka drama racho rese iroro rekuti unzwise kuti zvinofamba sei raiitwa musanctuary.
saka patiri kuti polluting the sanctuary manje tiri kubva tati zvaida kunzi vanhu vadzidze kuti Mwari anoponesa sei kubva mudhirama iri, mudhirama raiitwa pasanctuary. Chechi yakazvibharabhadza kuti vanhu vasazvione. Mamanzwa nyaya yacho. Saka ngationei sanctuary kuti inge yakamira sei. Hebrews 9 verse ya 1 na 2. vaHebrew 9 verse 1. Zvino neii sungano yokutanga yakanga ine mirayiro yokushumira Mwari nayo neimba tsvene yenyika. Nokuti tabhenekeri yaiva yokutanga yakagadzirwa, makanga mune chigadziko chemwenje netafura nezvingwa zvokuratidza, ndipo panonzi patsvene. Yainzi sanctuary yaive yakaita sekuti uri kusvika pamba panenge paine zvakajairika toti fence kana jurawo. Saka waiti uchipinda pamba ipapo uri kupinda muyadhi unenge watoo musanctuary mese. Saka muyadhi ndo maita zvinhu zvakafanana nekuti munhu akatadza aiuya negwai rake rourayiwa muyadhi pobva paita paipisirwa mhuka maofferings acho muyadhi. But mukati meyadhi maizoita imba ine 2 rooms. Marooms acho inenge iri kwekutanga yainzi holy place, imwe room yechipiri yonzi most holy. Saka yamaverengai iholy place yanzi patsvene. Saka chii chaiwanikwa muroom iyoyi yekutanga iyi? Manzi chekutanga ndo maine chigadziko chemwenje chiya chatakakurukura muchikamu chapfuura. Chimwe chaivepo yanzi paive netafura yaigadzikwa chingwa. Saka ndo patauda kuenda ipapo patebhoi, ndo patinoda kudzidza nhasi patebhoi iyoyeyo kuti tione kuti zvii zvainzi naMwari tidzidze patebhoi. Tonzwisisa kuti saka Mwari anoshanda sei kuponesa vanhu uye kuti vanhu vanofanira kuitei kuti vaponeswe. Tichibva patebhoi iyo yaiwanikwa muholy place, zvinobva zvaita kuti tizoona kuti saka chechi yakabharabhadza sei, yakazvipoluta sei chokwadi chakanaka chakadaro. Zvabatika. Saka timboona tebhoi iyo Exodus 25 verse 23 na 24 neverse 30. Exodus 25 verse 23. Itawo tafura yamatanda omuakashia, kureba kwayo makubhiti 2 noupamhi hwayo kubhiti 1 nokukwirira kwayo kubhiti 1.5. Uifukidze nendarama yakaisvonaka, ugoitira hata yendarama inoipoteredza. Verse 30. Verse ya 30. Misi yose unofanira kuisa pamberi pangu patafura chingwa chokuratidza. Saka hanzi tafura iyi mufundisi, mameasurements acho atotaurwa nebhaibheri yenge yakaitwa nemapuranga. But mapuranga aya akakotwa negold, zvekuti kuzoonekwa kwayo yaive mudziyo wegold. Yakanyatsoitwa hata yataurwa ieji yakanaka yekuti zvinenge zviri patafura zvisadone. Zvikanzi paifanira kuzopota pachigadzikwa chingwa chekuratidzira, chirungu chinoti showbread. Chingwa chekuti chinogara chiripo chichionekwa chiripo. Chinofanira kungogara chichionekwa chiripo, chekunge zvinonzi chingwa chekushow. Saka chaitonzi showbread. Kunge display. Exactly. Sedisplay chogara chiripo. Saka ndokurayira kwaya kwakaita Mwari. Ana Moses vakatozozvigadzira ndobva zvapera. Ngatichionai akuisa tebhoi iyaya musanctuary panzvimbo yaya pana Exodus 40 22 na 23. Exodus 40 verse 22. Akaisa tafura mutende rokusongana kurutivi rwetabhenekari nechekumusoro kunze kwechidzitiro. Akagadziravo chingwa pamusoro payo pamberi paJehovha sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Manzwe here kuti tafura yaive nepozisheni ipi muholy place? Anzi nechekumusoro kunorth. Maybe jekeserai vanhu itotangai munhu uchiuya paparuvazhe paya vanzwisise. Takambonzwa muchikamu chakapfuura kuti sanctuary kavakirwa kayakanga yakaitwa, gedhe rekupinda muyadhi ranga riri kumabvazuva kueast. Saka kana munhu wapinda nedhoo rekusvikopinda munzvimbo tsvene ranga rakatendeka futi kumabvazuva kueast ikoko. Zvekuti kana munhu achipinda pamusiwo wenzvimbo tsvene, chigadziko chemwenje chiya chatakaona changa chiri kuruboshwe ndo kusouth. Saka north
yanga iri kurudyi, inenge yakurudyi. Saka zvaitarisana kuti chigadziko chemwenje chatakadzidza chiya chiri kusouth, kunorth, kurudyi ndokwaiita tafura yechingwa iyi. Munhu anenge apinda akapira musana kumabvazuva, saka munhu aipinda akatarira kumavira zuva. Kuruboshwe chigadziko chemwenje, kurudyi kwobva kwaita tafura iyayi. Hatinzwei zvimwe pamusoro pechingwa chaiiswa ipapo pana Leviticus 24 verse 5 to 6 neverse 8 to 9. Leviticus 24 verse ya 5. Iwe unofanira kutora upfu hwakatsetseka ugobika nahwo zvingwa 12. Chingwa chimwe nechimwe chinofanira kuitwa nezve12 zveefa. Unofanira kuzvigadzika patafura yakaisvonaka pamberi paJehovha uchiita nhurikidzwa 2, 6 panhurikidzwa. Verse 8. Musi mumwe nomumwe weSabata unofanira kuzvirongedza pamberi paJehovha nguva dzose, ive sungano isingaperi inoitwa navana vaIsraeri. Zvinofanira kuva zvaAroni navanakomana vake, vazvidye panzvimbo tsvene, nokuti chitsvene kwazvo kwaari pakati pezvipiriso zvinopiswa, zvinopisirwa Jehovha nomutemo usingaperi. Saka patafura paya paiswa chingwa, tingati kana kuti mabhanzi 12. Hanzi nebhaibheri aiitwa ari toti mapile, mirwi miviri. Aita murwi apa, mumwe murwi apa. Murwi une 6 nemurwi une 6 aiitwa ari 12. Saka hanzi aigadzirwa sabata roga roga. Ndopaibhekwa mabhanzi aya. Sabata tukura zuva rechinomwe revhiki raiitwa chechi. Aigadzirwa nevaprista ari 12 musi weSabata. Saka svondo rese anenge ari display. Anenge ari display aripo patebhuru. Osobviswa musi weSabata. Obviswa Sabata inotera. Paaibviswa paya aizodyiwa nevaprista, Aroni nevana vake. But pavabvisa vobva vasiya vaisa mamwe ari fresh. Hativerenge munzwe nhoroondo yacho yakatozomboitika pana 1 Samuel yechingwa ichocho pachinotaurwa nezvacho kuti kwaingowa kurayira zvakatozomboitika here zvinhu izvi. 1 Samuel chapter 21 verse 1 to 4 neverse 6. 1 Samuel 21 kubva paverse 1. Zvino Dhavhidhi akasvika Nobhi kuna Ahimereki muprista. Ahimereki akasongana naDhavhidhi achidedera akati kwaari, uri woga neiko usino mumwe newe? Dhavhidhi akati kuna Ahimereki muprista, mambo wakandirayira basa, akati kwandiri, ngakurege kuva nomunhu unoziva chinhu chebasa randinokutuma naro nerandinokurayira. Majaya ndakarayira kusongana neni pane imwe nzvimbo. Naizvozvo zvino muneiko pano? Ndipei zvingwa 5 muruoko rwangu, kunyange zvipi nezvipi zviripo. Muprista akapindura Dhavhidhi achiti, hapane chingwa chinosidyiwa muruoko rwangu, asi chingwa chitsvene ndicho chiripo, koga kana majaya akazvidzora kuvakadzi. Verse 6. Naizvozvo muprista akamupa chingwa chitsvene, nokuti kwakanga kusine chingwapo, asi chingwa chokuratidza chakanga chabviswa pamberi paJehovha kuti chingwa chinopisa chiiswepo pazuva rokubviswa kwacho. NdiDhavhidhi aitiza kuurayiwa namambo Sauro. Ane nzara, zvikanzi ndibatsirewo asvika kumuprista, zvikanzi hatina chingwa. Zvikanzi chero chekuti ndingokwanisa kudya, zvikanzi aiwa, chingwa chiripo ndechiya chedisplay. Tanga tichatongochibva muchibvisa patafura kuti tiise chiri fresh. Ndo chaakatozopiwa ichocho. Saka kuratidza kuti nyaya iyi yakatozoraramika. Yekuisa chingwa chogara chiri padisplay kwesvondo rese. Sabata rinotera vobvisa chingwa, vobva vaisa chinenge chiri fresh. Kuti tinzwise kuti chingwa ichi chairevei vateereri. Maybe mufundisi, toda kuti tiverenge kumwe kudya kwaye kwakapiwa vana vaIsraeri. Toona kuti zvinobuda sei. Endai pana Exodus 16. Exodus 16. Verengai verse 22 na 23. Verse ya 22, Exodus 16. Nezuva retanhatu vaiunganidza chingwa vachiita zviyero 2, mumwe nomumwe omeri 2. Zvino vakuru vose veungano vakauya kuzoudza Mozisi. Mozisi akati kwavari, ndizvo zvakataurwa naJehovha,
Mangwana ezuva rezororo isabata rakatsaurirwa Jehovha. Gochai zvamunoda kugocha, bikai zvamunoda kubika, zvose zvasara muzvivige muzvichengetere mangwana. Apa vateereri babatai munzwe zviri kutaura bhaibheri. Vana veIsraeri pavaifamba murenje, Mwari aivapa mana yaidonha iya. Saka munhu nemunhu ainonhonga mana inoringana navo. Vaizviita for 6 days. Zuva rekutanga kusvika rechitanhatu. Rechitanhatu vainzi nongai double portion. Nekuti pazuva rechi7 kunenge kusina mana inodonha. Saka vanhu vaibva vanonga times 2 musi wechi6. Musi wechi7 sabata ichikwana hakuna mana yaiwanikwa kusango yaidonha. Right, ngatichidzoka ipatafura yechingwa. Tafura yechingwa yanzi musi wechi7 ndo paitobikwa chingwa. Choita vhiki rose chakadisplayiwa chiri pashow. Then chodyiwa musi wesabata unoteera vaakuisa chimwe patafura chiri fresh. Muri kuona zvikuita kunge maopposite order yacho. Kuti icho mana sabata yaisawanikwa. But chingwa chiri kutonzi sabata ndo pachaigadzikwa. Chogadzirwa. But during the week chinei chakangodisplayiwa. Uko during the week ndo pavainhonga mana. Sabata payaikwana hakuna chiriko. Munoona kuti ndakaonei pandaiverenga. Ndakabva ndaona kuti saka chingwa ichi chaiswa patafura hachingambomirire zvimwe chete nemana yainhongwa nevana veIsraeri. Hongu chese chikafu. But ndofunga chine zvachanoreva zvakasiyana. Nekuti mana munoona kuti yairevei. Besides kudzidzisa vanhu veIsraeri kuchengeta sabata, yaivatondedza kuti murenje makaoma makadai Mwari anokuraramisa ine zvekudya. Yaireva kuti zvekudya zvedu zvepanyama Mwari ane hanya nekutipa. Mazvona. Saka ndakabva ndaona kuti chingwa chaiswa patafura hachingamboreve izvozvo. Because ichi chaingogadzirwa musi wesabata wega wega. But kwandiri ndakaona kuti hongu zviri kutenderera pachikafu, but meaning yacho haingafanani. Ameno kuti manzwa here zvandikutsana. Munogona isa mumashoko enyu kana kuti zvabatika. No, ndoona sekunge zvachika vateereri kuti mana yaipiwa mazuva ese. Mwari vachiratidza kuti vanoprovhaidha kuvana vavo. Right. Asi musi wesabata yanga isingawanikwe. Nekuti sabata vaifanira kuzorora vachidya zvakaunganidzwa zuro. Asi ichi chingwa chemutemberi ichi pavhiki rese hapana aichibata, chaive chakangogadzikwa chichingoonekwa chiripo. Musi wesabata ndo waibhekwa chitsva navaprista vonochiisa ipapo. Zvirava kuti pane zvachaidzidzisa zvakasiyana nekuti Mwari anoprovhaidha chikafu chokudya. Thank you, Pastor. Ngatimbonzwa kambo vateereri tuye toenderera mberi nechidzidzo chedu Polluting the Sanctuary Part 3. Rimwe zuva tichaenda kumusha wembiri, takapfeka nguo chena nekorona chene, tichakwira takananga kudenga kopenya, tonoimba nengirozi tese. Torumbiza toimba haleluya, Isu torumbiza Yesu zitarange, torumbiza toimbira tawedenga irenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Tichafara kumuona mununuri wedu, nemavanga emawoko nepfumbo padivi, tichaziva nezverudo rwakatinunura, toruimba nekusinga peri. Torumbiza toimba haleluya, Isu torumbiza Yesu zitarange, torumbiza toimbira tawedenga irenga
nekusingaperi. Haleluya. Hama yangu gadzirira kusangana nashe, zviratidzo zvotiudza iye ave pedyo, ndizvo tigozorumbidza iye muponesi, kana tamugamuchira nasi. Torumbidza toimba haleluya, isu torumbidza iye Jesu, zita rake Jesu, torumbidza toimbira tawedenga, iye ngarumbidzwe nekusingaperi. Haleluya. Tuimba haleluya, isu tokudza zita rake Jesu, torumbidza wedenga, iye ngarumbidzwe nekusingaperi. Haleluya. Tuimba haleluya, isu tokudza zita rake Jesu, torumbidza wedenga, iye ngarumbidzwe nekusingaperi. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Polluting the Sanctuary part 3, kusvibiswa kwenzvimbo tsvene part 3. Taona isusu kwatiri kubva uko mamiriro akanga akaita pasanctuary. Haiti kana muchienda kusanctuary panga pane yadhi zvokuti dai kuri kutaura kwanhasi taiti yadhi yakakomberedzwa, inga fenzi kana jurawo kana kuti ruzhowa. Saka gedhe rekupinda waisapinda nepese pese nekuda kweruzhowa rwakakomberedzwa. Saka gedhe raisiwa nechekumabvasuva. Saka munhu waiti kana waakunopinda muyadhi waipinda nekumabvasuva. Mukati meyadhi iyi ndo makavakwa imba ine kamuri mbiri, ndo painzi patsvene kamuri yekutanga. Kamuri yechipiri yainzi patsvene tsvene. Asi musiwo wekupinda panzvimbo tsvene wanga wakatarisa zvakare kumabvasuva kune gedhi kuya, zvokuti kana uchipinda munzvimbo tsvene kuzasi kusouth ndo kwakanga kuine chigadziko chemwenje. Saka iwe wakafuratira kumabvasuva, chigadziko chemwenje changa chiri kuleft kwako, kuruboshwe. Kunorth kurudyi kwako ndo kwaiwanikwa table yaiiswa chingwa ichi chatiri kukurukura nezvacho. Toda kutenda mufundisi. Saka tazopedzisira tichiona kuti chingwa ichi achingambomirire zvakafanana nemana yaidona. Nekuti maitirwo acho ari kuita unge maopposites. Saka tauda kuchinzwa kuti zvairevei. Zviri kureva here kuti vhiki roga roga mumachechi pane paifana kuiswa chingwa? Zvairevei zvinhu izvi? Izvozvi mazuva anaya. Mumazuva anaya kuti here Mwari ari kuti sanctuary dzedu kana kuti machechi edu, matemberi edu, tirambe tichiita tafura yatinoisa chingwa, chimwe chobva chatodyiwa musi iwoyo every week? Zvairevei zvinhu izvi? Saka ndo zvatoda kuti tichiona manje. Pana Matthew 4 verse 4 hatitange tanzwa pechingwa bedzi kuti zvinomira sei kana Bhaibheri richitaura zvechingwa. Mateo 4 vhesi ya4. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararami nechingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo maMwari. Bhaibheri rinoti haro chingwa, vateereri, ndo zvaive common panharaunda yekupalestine vachidaro.
but dai kuri kumwe kutaura chingwa chakarongedzwa chiya pari kunzi munhu angararame nechingwa bedzi, parinobuda pfungwa yechikafu. Kuti kana tikuta nyaya yechikafu yechingwa taakuuya kune zvemweya, hachizi chikafu chedumbu chinenge chichirehwa, pari kurehwa shoko raMwari. Kureva kuti tirarame panyama tinoda chikafu chepanyama, kutiwo tirarame pamweya tinoda shoko, ndo chikafu chemweya. Saka zvaimirirwa nechingwa ichi, chingwa chinoraramisa panyama, ndo zvinomirirwa neshoko rinoraramisa pamweya. Saka tingati shoko chingwa chepamweya. Ndizvozvo ndo zvaitoedza kurehwa naJesu ipapapo, kuti chingwa chairatidzirwa chiri padisplay patafura paya chaimirira shoko raMwari. Chinogona kumirira chii zvakare pana John 6 verengai vhesi ya 34 na35. John 6 verse 34. Zvino vakati kwaari, Ishe, tipei chingwa ichi misi yose. Jesu akati kwavari, ndini chingwa choupenyu. Unouya kwandiri haangatongovi nenzara, nounotenda kwandiri haangatongovi nenyota. Saka Jesu paaita minana yekuti chingwa chiwande vanhu voguta panyama, aivavarira kuti avaratidze kuti sezvinoita chikafu mukachidya miri yenyu yosimba, ndo zvinofanira kuita munhu anenge agamuchira Jesu pamweya, kuratidza kuti haugone kurarama Jesu asipo pamweya. Saka panapa Jesu ari kunoreva kuti chikafu ichocho chinodudzirwa chichireva iye. Chingwa ichocho vaikumbira chikafu zvikati tipei chingwa ichocho, futi zvikanzi aiwa muri kuramba muchikonzentrata chikafu chepanyama, ndini chingwa chaicho. Chidzoka muri kumboona kuti pachidzidzo chimwe chatakamboita kumashure, pakanzi chiedza ndiJesu, chiedza ishoko raMwari. Ndizvozvo. Panapa pakunzi chingwa ndiJesu, chingwa ishoko futi. Muri kutobata zviri correct. Ndizvozvo. Saka patiri kuti polluting the sanctuary, kubarabhadzwa kwesanctuary, munhoroondo yenyika yechechi, chokwadi ichochi chakasvika kuvharwa. Kuti vanhu vanzwisise zvaJesu chaiye, zvanga zvisawaniki. Kuti vanzwisise shoko raMwari, zvanga zvisawaniki. Saka patiri kuti polluting the sanctuary part 3, tiri kuti chokwadi ichi chekuti zano rekuponesa vanhu raMwari rinotenderera pana Jesu, richitenderera pashoko rake. Izvozvo zvakasudurudzwa, zvakabharabhadzwa nechechi, zvekutoti instead yekuti vanhu varambe vakafokasa pana Jesu, vachiramba vachifokasa pashoko rake, vanga vaakufokasa pane zvimwe. Vabvisirwa chakakosha chacho. Vabvisirwa chakakosha chacho poiswa zvisina kukosha. Saka kukosha kweshoko iroro muri kuona kuti shoko riri kunomirira chingwa chinoita kuti tirarame pamweya. Verengai munzwe pana Timoto wechipiri chapter 3 verse 15 to 17. 2 Timothy 3 verse 15. Kuti kubvira paucheche hwako wakaziva manyoro matsvene anogona kukupa uchenjeri hunoisa kukuponeswa nekutenda kuri muna Kristu Jesu. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira pakudzidzisa nokurayira, nokururamisa, nokuranga kuri mukururama, kuti munhu waMwari akwane agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka. Saka zviri kunzi vateereri, Bhaibheri basa raro ndo rinobatsira kuti munhu waMwari akwane. Ndo rinofanira kushandiswa nevatendi pakudzidzisa, pakuparidza, pakurayira, pakuranga, kuti munhu anzi uyu haana kwashi pamweya. Bhaibheri ndo basa raro. Ende ratoti rugwaro rwose, whole scripture, kureya Old neNew Testament pastor, zvese pamwe chete. Ndakambodzwa muchidzidzo chakapfuura muchiti saka poitwa sei kuti unenge uine muvakidzani anoenda kuchechi asi vachiti hatishandise Bhaibheri. Ndokumbira kuti pindurai futi chimiro chakadaro. Ipapo vati chimiro chakadaro chinokonzera kuti vari kunamata vanamate vari murima. Ndo chimwe chekutanga, because shoko ndo rinovhenekera. Plus vanoonda pamweya
kwashi, nekuti shoko ndo chikafu chapamweya. Saka vanhu vanofanira kuti vanamate vachiverenga shoko. Then kune rimwe dambudziko futi rekuti vamwe vanobva vati alright tauya hedu pashoko asi isusu tinongoverenga New Testament chete, Old Testament waamunya. Ivavo ndosaka panze rugwaro rwose. Kureva kuti unoziva kuti munhu ukati uchidya zvako asi uchisiya zvimwe zvinodikanwa nemuviri zvinokanganisa utano hwako. Isusu taitodzidza kucontent kuprimary kuti panoda macarbohydrates, maproteins nezvakadaro. Saka ukasiya zvimwe vana pavaendwa navo kuskero waitogona kunzwanzi imi mwana haana maproteins uyu. Anenge achidya but anoita kwashi, anoonda. Saka bhaibheri rinofanira kushandiswa nevatendi riri rese Old neNew Testament. Saka chimiro ichi chekuti kudzidziswa kwaJesu nekwebhaibheri kwakabharabhadzwa, Pauro anga afanozviona. Inzwai achiudza Timoti achimunyevera pana Timoti wechipiri chapter 4 verse 1 to 5. 2 Timothy chapter 4 kubva verse 1. Ndinokupupurira kwazvo pamberi paMwari naKristu Jesu, iye uchatonga vapenyu navakafa pakuonekwa kwake nouchi hwake. Paridza shoko, ramba uchidaro nenguva yakafanira kunyange isakafanira. Rayira, tuka, ranga nomwoyo murefu, zvikuru nokudzidzisa. Nokuti nguva ichasvika yavacharamba kutendera dzidziso yakarurama, asi vachida kufadzwa panzeve dzavo. Vachazviunganidzira vadzidzisi pakuchiva kwavo, vachifuratidza nzeve dzavo pazvokwadi, vachitsaukira kungano. Asi iwe svinura pazvinhu zvose, tambudzika, bata basa romuevhangeri, upedzise basa rako kwazvo. Hanzi time yaizouya yekuti vanhu vanenge vasisadi shoko asi vauda kuudzwa ngano, vosendeka bhaibheri parutivi. Pfungwa yaiti votsvaga zvinonakidza nzeve. Saka munhoroondo yechechi mufundisi, Roman Empire payakaparara, vaive muRoman Empire vaive mapagans, toti kudii, vanhu vahedheni vasinganamati. Kana kuti vainamata zvimwari zvakawanda. Saka zvimwari zvaikurumbira munguva yevahedheni zvimwari zvemuchadenga, zvezuva nananyeredzi. Saka chaive chimwari chikuru chaizezwa nevahedheni chavairespekta zvakanyanya, chaive chimwari chezuva. Zvekuti kuvahedheni vaive vakadedicata madays of the week vachagovanisa vamwari vavo. Sekuti handiti vhiki rine mazuva 7 ka. Saka munobva mati rimwe zuva ngatiriti nderemwari wechakati, rimwe zuva mwari wechakati. Saka musi wekutanga wevhiki weSunday kutoti Sunday, varayiro rekuti Sunday patinoti svondo paya, raive riri zuva rakadedicatwa kuchimwari chezuva. Sunday day. Sunday day, thank you. Mazumata. Vaiti chimwari chezuva Sunday day. Zvekutoti zuva reSunday mururimi rwechirungu vaitoti it is the venerable day of the sun. Zuva rinoremekedzwa rechimwari chezuva. Mapabata kapa. Saka ndo zvaive muchihedheni. But bhaibheri ranzi ndo raifanira kudzidzisa vanhu, roshandiswa kuparidza nekurayira. Saka rakasvika nguva yekuti rakasudurudzwa. Why? Nekuti vakuru vechechi pavaiparidza vaida kuti vanhu vakawanda vauye muchechi. Saka zvainetsa kuti vanhu vakura vachirespekta zuva rezuva. Musi wekucherechedza zuva. Muvati vachiuya kuchechi kuri kushandiswa bhaibheri. Nekuti kuchechi ukashandisa bhaibheri raibva rati zuva rinoremekedzwa ndereSabata rechinomwe. Saka kuti urambe uchishandisa bhaibheri pakadaro iwe uchida kuti vanhu ava netsika idzi vauye, saka bhaibheri raisudurudzwa. Saka vakatotanga vakuita mitambo miviri, kuti musi wechinomwe wevhiki vanoenda kuchechi, then musi wekutanga wevhiki wagara wango uchirespektwa nevahedheni, vaibva vaita futi mumwe mutambo ronzi day rerecreation. Muri kuona maitiro azvaita. Matimambocherechedza kuti weekend yedu ine mazuva 2. Makazviona? Ndo pazvakatangira kuti weekend iite mazuva mairi, kuti zuva chairo rekupera kwevhiki reSaturday, kozoita iri reSunday rawedzerwa
kuitira kuti vanhu vadhonzerwewo padhuze vanoremekedza zuva, mwari wezuva. But Satani anga atoronga tsoro dzake kare. Jesu paakaya pekutanga paya, Satani angaita kuti zuva reSabata vaJudha variremedze nemitoro yakawanda, kuti rive chinhu chinozvidzwa. Vanga vawedzera mimwe mitemo yakawanda paSabata kuti riremere vanhu. Saka yaitova pfungwa inobva kuna Satani. Aiziva zvaaida kuzoita pamberi. Saka panguva ipa yaifamba pane mahoridhe mairi, rekuremekedza zuva nerechinomwe, zvakaramba zvichikweshana zvakadaro kwemakore, kusvikira nengari yemitoro yenge yaremedzwa pazuva reSabata. Sabata yakapedzisira yakunzi nderevaJudha. Because kaomero karakaita siyana nevaJudha ngavaite zvavo. Saka rekutanga revhiki ndobva rakurumbira. Muri kuona kuti pese apa hapasoshandiswa bhaibheri. Zvakadaroko zvekuti takazosvika mugore ra321, batai dheti iroro vateereri, 321 AD kwaive naempara ainzi Constantine. Ndiye akazoisa mutemo wekutanga wekuti svondo ngaichitorwa seholiday musi wekutanga wevhiki. Ndokufamba kwazvaita ikoko kusvikira ira kunzi nderevaJudha, ndokusvika ratozosudurudzwa. Chii chiri kuitika pese apa? Bhaibheri ranga risashandiswe. Rinofanira kugaidha vanhu kuti tinonamata musi upi, tinoenda musi upi. Pauro anga ambozviratidzwa. Endai pana Mabasa 20 vhesi ya29 to 30. Mabasa 20 vhesi 29. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda, mapera anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka, uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsautse vadzidzi vavatevere. Bhaibheri ranga risisipo. Vanga pane dzidziso dzisiri kubva mui. Saka patiri kuti polluting the sanctuary, tikuti chimiro chakapinda chechichi chabharabhadza zvanga zvakanzi naMwari ndo zvinogaidha munhu kuti auye kuruponeso. Papa kushandiswa tsika nekutsvaga zvinhu zvinongoita kuti kuchechi kuzare vanhu. Bhaibheri risashandiswe. Onai chimwe chakaitika pana Mateo 23 vhesi ya9 na10. Mateo 23 vhesi ya9 na10. Vhesi ya9. Musaidza munhu uri panyika baba venyu, nokuti mumwe chete ndibaba venyu ivo vari kudenga. Musaidzwawo vatenzi, nokuti mumwe chete nditenzi wenyu, iye Kristu. Saka pamaverenga apa pastor, kana pasiri kudzidzwa bhaibheri risashandiswa, dambudziko rinouya rakabva rauya muchechi nderekuti munyaya dzezekunamata kune vamwe vakabva vatanga unza ana baba. Iko pari kunzi munyaya dzezvomweya hapana munhu anofanira kuwana title yekuti baba, hapana anofanira kuwana title yekuti father. Saka bhaibheri risashandiswe zvakachitanga kuwanika. Muri kuona kubharabhadzika kwazviri kuita. Inzwai pana Mabasa 10 zvakare vhesi ya25 na26. Mabasa 10 vhesi 25 na26. Mabasa 10 vhesi 25. Zvino Petro akati achipinda, Kornelio akamuchingamidza akawira pasi petsoka dzake akamunamata. Asi Petro akamusimudza akati, simuka, neni ndiri munhuwo. Saka bhaibheri haritendere kuti munyaya dzekunamata munhu apfugame pamberi pemunhu. Haritendere. Mufundisi mukuru Petro ari kutoramba. Manhenga rekuti bhaibheri ranga risashandiswe chinova chingwa chiya. Anomanzwa paipa panzi chingwa chaive chedisplay, chekuratidza everyday. Kureva kuti bhaibheri rinofanira kushandiswa everyday. But paperiodi ranga risashandiswa. Saka tsika yekutoti mutende anogona kupfugama pamberi pemumwe mutende yanga yakutotenderwa kupfugama pamberi pemunhu. Chero ari mutungamiriri. Peter mufundisi akaramba kupfugama. Hazvitotenderwe nebhaibheri. Saka nyaya iyoyi yekuti vanhu vazive kuti vanongopfugamira Jesu ndiye chingwa cheupenyu, bhaibheri ndo rinoshandiswa. Pakachitanga kuuya matraditions muchechi, vanhu vaakupfugamira even munhu. Hani mazonaka matitles atiri kudzidzaya ndo paakachitanga kuwanika muchechi. But risiriro raive zano raMwari. Rekatimbonzwa kabo tigoyatenda pamberi. Toda kutenda. Polluting the sanctuary part 3 ndo chidzidzo chatinacho. Soko rakanaka kunesu afambe.
pano tinoenda pasipo, asi muponesi achazouyazve kutonga umambo hwakewo. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara, vafambi vakafa naKristu. Vachazarurazve vanhu vanomuka, vachapona pamwe naJesu. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Vaponesiwo vachabva pasi rese, vanamate mambo wedenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, ameni zve haleluya, ngekudawira tichasvika. Namata simbira kufara dakara, topfeka mbiri yekudenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu Polluting the Sanctuary part 3, kusvibiswa kwenzvimbo tsvene part 3. Ndizvozvo. Taona kuti chingwa chaigara chiri patafura yekuratidzira ichi chaimirira shoko raMwari. Kureva kuti muchechi pavatendi hapana nguva inofana kushayikwa shoko raMwari. But panhoroondo sekudzidza kwatiri kuita yechechi, shoko rakasvika kusendekwa parutivi, pachitsvagwa zvinongoita kuti vanhu vagarisane vawande muchechi. Saka ukasudurudza shoko, ndo ranzi rinodzidzisa, ndo rinopa doctrine nekurayira zvese. Saka chikonzero Mwari aiva akaita kuti musanctuary mugare muine chingwa, yaive wei yekudzidzisa vanhu kuti muchechi ngamugare muchiverengwa Bhaibheri. Ndo rinofana kukudzidzisai, ende parinodzidzwa, sezvo chingwa chaitwa chiri fresh musi weSabata wega wega, panenge pane pfungwa yekuti Mwari aikurudzira kuti paise panoungana vatendi kuchechi musi weSabata, ngavadzidze zvakadaro zvinogona kuvasustaina vhiki rose. Kuitira pavanozodzoka next week voskodya futi chimwe chingwa chinopisa, ndo zvaiedza kudzidziswa. But Bhaibheri rasudurudzwa. Ona imwe dambudziko rakaitika zvinhu, kuparabhadzika kwazvakaita, ndo zvati kuti polluting the sanctuary. Kuparabhadzika imbonzwai pana Exodus 20.
verse 4 to 6. Munzwe zvinorayirwa nebhaibheri. Exodus 20 verse 4. Usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida vanochengeta mirayiro yangu. Saka pana Exodus 20 ndo pane mitemo ine 10 yaMwari. Waverengwa namufundisi ndo mutemo wechipiri. Wekutanga unenge wati tisave nevamwe vaMwari. Saka Mwari mutemo wechipiri kutidzidzisa kuti Mwari wacho wechokwadi anonamatwa sei. Saka Mwari vanga vakarambidza kuti pakunamatwa kwaMwari wechokwadi hapadi kuti tishandise zvidhori kana mifananidzo kana zviumbwa. Zvingave zvechinhu chiri kudenga ndo kuna Jesu, kana panyika pasi ndo pane vanhu vapenyu nevakafa, kana zviri pasi penyika pasi pemvura kureva zvinanahove. Mwari anga akati kana tiri kunamata Mwari wechokwadi hatishandise zviumbwa kana zvidhori. Mapaona kama. Saka dai kuri kwekuti bhaibheri ramaverenga iri mufundisi aripo, munhu arida kunamata asina chinomugaidha, ndo dambudziko rakaitika munhoroondo yechechi patiri kuti Polluting the Sanctuary part 3. Vanhu nengari yekuti bhaibheri handiro riri kushandiswa kupa doctrine, vanhu vakachitanga kutenderwa kunamata vachishandisa zvidhori nezviumbwa muchechi mani, nekuti hapana bhaibheri rinovasvinudza kuti izvi zviri wrong izvi. Hapana ka. Zviumbwa zvacho mufundisi, even pandinombokurukura nevamwe vanenge vachiti bati kukana chiri chiumbwa kana chifananidzo chaJesu, panobatsirika sei papo? Bhaibheri karati chero Jesu hanti ari kudenga. Ari kudenga. Zvikanzi usatore chifananidzo chero chezvinhu zviri kudenga. Magona kupindura pastor. Pinduraiwo vateereri ipapo, because zvinoita sekunge kana chaJesu chinotenderwa. Bhaibheri tinotarisa kuti rati kudii, because rati usaite mufananidzo wechinhu chero chiri kudenga. Kudenga kunowanikweiko? Zuva, mwedzi, mustari, heaven. Asi kudenga rechitatu ndo kuna Mwari, ndo kuna Jesu nengirosi. Ndizvozvo. Saka munhoroondo yechechi pane zvidhori zvakatanga kukurumbira. Ndikati zvidhori ndotiko mifananidzo. Because kune mazita mahombe pastor ekuti tikangotaura zvemubhaibheri mazita munotanga kufunga ndanani? Vana Paul kana ana Peter. Nana Peter, ana Elia, vana Maria. Right. Saka ndo vakatanga chechi yakachitanga kutendera kugadzirwa kwezvifananidzo zvana Peter nana Maria. Ndobva yachitotendera vanhu kuti vapfugame pazviri, asi mushoko raMwari hazvipo. Zvinotorambidzwa. Saka zvakabva zvaitika ndezvekuti bhaibheri ranga risina vanhu vakawanda. Saka zvifananidzo zvaakutenderwa muchechi, but bhaibheri riri kudii? Riri kurambidza. Saka mutemo iwe wechipiri wakabva wabviswa muzvinyorwa zvechechi. Ameno mukunzwisa kuti chechi ine payainyora mitemo yaMwari ichibatsira kudzidzisa. Sezvinongoita chechi nechechi dzine madocuments adzo, mabhuku anobatsira. Vamwe vanoti machechi manual, zvichienderana nekuti ichechi ipi, vanenge vaine mabhuku aya. Saka mumabhuku iwa echechi yakabva yaona kuti zvatiri kuita nebhaibheri zvasiyana, kwakurabha mutemo wechipiri uya kuubvisa. Saka yakabva yasara ya9. Sokuti kana vachiticha ma10 commandments avo panenge pachionekwa 9 apaonekwe 9. Verengai mutemo wekupedzisira pana Exodus 20 verse 17. Exodus 20 verse 17. Usachiva imba yokwako, usachiva mukadzi wokwako, kana muranda wake kana murandakadzi wake, kana nzombe yake kana mbongoro yake, kana chimwe chokwako. Saka chechi zvayakabva yaita panguva iyi yakanodimbura mutemo wechiteno wamaverenga uyu. Mutemo wechiteno wekuti usachiva chokwako kana imba yokwako kana mukadzi wokwako. Chechi yakabva yaudimbura kuita miri wekuti usachive pawo wega, then mumwe ndobva wanzi usachive mukadzi wokwako nezvimwe, kuti ite kutsiva wechipiri uya wezvifananidzo uya. Saka iripo 10 yakakwana, but usawanikwe muzvinyorwa zvechechi mutemo wechipiri unorambidza kushandiswa kwezvifananidzo.
maybe yambiro yatingangowana mubhaibheri pachimiro ichi nhasi, nekuti tsika iyi ichiri kuraramika. Verengai pana Jeremiah 10 vhesi ya 3 kusvika pana 5. Jeremiah 10 verse 3 to 5. Pane yambiro inogona kubatsira kuti tsika iyoyi ipere. Nokuti mumwe unotema muti mudondo, riri basa ramaoko omunhu, unoveza nedemo, vanoushongedza nesirivheri nendarama, vanourovera nembambo nenyundo kuti urege kusununguka. Zvakafanana nembiru dzakavezwa dzisingataure, zvinofanira kutakurwa nokuti hazvigone kufamba. Musazvitya nekuti hazvigone kuita zvakaipa, kunyange kuita zvakanaka hazvigone. Hanzi idzi dzitori tsika, hazvisi mushoko raMwari. Ndozviri kunzi nebhaibheri tsika dzevanhu hadzina maturo. Hanzi munhu anotora demo oenda musango kunotema muti. Kana atema muti ouveza, wobva wabuda uchiita kunge mufananidzo wemunhu, oupolisha otora waya nezvipikiri ourovera pamadziro. Vanhu vototanga kupfugamira chinhu chavezwa ichocho. Zvikanzi nebhuku raMwari raJeremiah, haikonai kuzvitya zvinhu izvozvo, because hanzi ndezvekutotakura, kutoti uchiende pamadziro unenge watochisimudza. Munoona kuti chimwe chinoita zvitonge zvinotyisa chii? Pane pekuti chidhori chacho chinenge chifananidzo chacho chinenge chakagadzirwa ine way yekuti unopisa wotofunga kuti munhu akanditarisa, because chinenge chakagadzirwa muchimiro chemunhu. Hanzi itsika dzisina maturo nebhaibheri. Chii chimwe chakaitika bhaibheri rasudurudzwa? Nekuti chingwa chaive patafura chiri kumirira shoko raMwari. Saka munhoroondo yechechi zvakabharabhadzwa. Endai pana vaEfeso 2 vhesi ya 8 to 10. vaEfeso 2 vhesi ya 8 to 10. Nokuti makaponeswa nenyasha nokutenda, izvo zvisingabvi kwamuri asi chipo chaMwari. Hazvibvi pamabasa kuti kurege kuva nomunhu unozvikudza, nokuti tiri basa rake, takasikwa kuti muna Kristu Jesu tiite mabasa akanaka akagadzirwa kare naMwari kuti tifambe maari. Zvaverengwa namufundisi ndazvipatsanura kuzviisa into 4. Zviri pana Ephesians 2 verse 8 to 10. Panotsanangura kuti tinoponeswa sei. Saka panzi, for we are saved by grace through faith. Isai mshoni. Tinoponeswa nenyasha kuburikidza nekutenda. Not out of our works. Kuponeswa kwedu hakubvi mumabasa atingaita isusu. It is a gift of God. Asi ruponeso chipo chaMwari. So that we do his good works. Kuitira kuti tigozogona kuita mabasa ake akanaka. Manzwa here process yacho. Kuponeswa kwemunhu kunoitwa nenyasha dzaMwari kuburikidza nekutenda kunenge kwaita munhu. Hapana mabasa anoitwa nemunhu kuti aponeswe. Chipo chinopiwa naMwari. Ruponeso. Kana munhu aponeswa ozoita mabasa akanaka. Pfungwa yandanchida apa ndeyekuti people are saved by grace through faith. Vanhu vanoponeswa nenyasha kuburikidza nekutenda. Ndo zvinobuda mubhaibheri. But bhaibheri rasudurudzwa munhoroondo yechechi. Kwanga kwaane dzidziso inonzi salvation by works. Kuti vanhu vakatanga kudzidziswa kuti uponeswe, pane nzira, pane mabasa aunofanira kutoita kuti uponeswe. Process yacho pastor inoda iso. Unotanga watenda kuna Mwari. Waona nyasha dzaakatitira kuburikidza naJesu. Right. Kana watenda unobva waponeswa. Handitika. But kana waponeswa, Mwari anochitarisira kuti nesimba raanokupa wochiita mabasa akanaka. Saka mabasa anoitwa nevakaponeswa. Chimwe chirungu chinoti we are not saved by works. Handitika. But if we are saved, it is shown by our works. Atiponeswe nemabasa. Asi kana taponeswa, zvinoburitswa pachena nemabasa atinozoita. Yes, we don't do my works to be saved. Handitika. But
we do good works because we are saved. Ndikustruggle kuti zvinyatsobuda because pfungwa iyoyoka ikasabuda zvakanaka vamwe vanopedzisira kuti saka mutemo hausina basa kuita zvinodiwa. Kana ndiri kunzwa izvakanaka kuti mufundisi we do munhu kuti anze aponeswa anenge atenda muna Jesu, right, kuzadzisa nyasha dzatakapiwa, right. Ndopandaisa chirungu chekuti we don't do good works to be saved. Kusi kuti munhu anotanga aita mabasa akanaka kuti Mwari azoti iwewe ndiwe uchawana upenyu usingaperi. Very good. Point yechipiri yabuda pana vaEfeso. We do good works because we are saved. Kana munhu waponeswa manje wapinda muukama naJesu, yes, ndo zvinozokuita kuti uchiita mabasa akanaka, uchiteerera mutemo waMwari. But munhoroondo yechechi manje vanhu vanga vakuita anonzi mapilgrimages ekuti unozvirwadzisa kuti uponeswe. Ndikuedza kufunga kuti ndingape muenzaniso wekutipo sekuti unogona kurayirwa nemufundisi kuti swera uri pazuva rinopisa, kakutamburira kuti ugashirwe naMwari, kuti ugashirwe, kuti vanhu vaitsvagirwa nzira dzekuzvirwadzisa panyama kuti ndo zvinoita kuti Mwari akugashire, sekunge zvinonzi kambaira pazvipikiri kana kuti gara pari kuruma kakurwadziwa kaya warwadzirwa Mwari. Saka vanhu vanga kutoita nzendo dzimwe dzinorwadza kana unzi enda kunyika yekwakati usina bhutsu uchifamba pachando chinotonhora. Pauri kudaro Mwari aona kusafa kwako woponeswa. Neainzi mapenance. Penance manje kwaive twati chiko mapenance nemaindulgences. Kwaive indulgence ndo macertificate aye kuregererwa kai kuti munhu aitenga kuti ndikaita chitema chakati chine mari yacho opuwa certificate sereceipt yekuti pandakaita upombwe risiti yacho indakatoregererwa. Chaikonzera zvese izvi chingwa rinova shoko raMwari chabviswa parutivi. Saka munhu aigona kutonotenga certificate yechitema chaachada kuita next month. Saka chechi yakatanga kuita mari kuburikidza nezvinhu zvakawanda zvakadai. Chimwe futi chakawanikwa munhoroondo yechechi mufundisi, zvinhu zviri pachena sezvinodzidziswa mubhaibheri pana Marko 16 verse 15 na16. Mark 16 verse 15 na16. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Anotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Bhaibheri rinodzidzisa kuti munhu handitati you are saved by grace through faith. Tinoponeswa nenyasha kuburikidza nekutenda. Kana wadaro Bhaibheri rinobva rarayira kuti atenda ngaabhabhatidzwe achaponeswa. Anobhabhatidzwa pamaverenga munhu akaita sei pastor? Anenge aparidzirwa, kana uzvinzi endai muvaparidzire. Right. Saka munhu anoparidzirwa otenda, kana atenda obva abhabhatidzwa. Very good. Saka ndengari kuti Bhaibheri ranga risaverengwa. Ani matoona kuti mazviverengo vateereri matozvinzwoka izvi kuti atenda aparidzirwa obva abhabhatidzwa. Saka munhoroondo yechechi panguva iyi vanhu vakatanga kubhabhatidzwa vanhu vasina kuparidzirwa, vanhu vasina kutenda. Ndo pakaintroducwa kubhabhatidzwa kwetuvana tuchena. Infant baptism. Ndo payakaintroducwa zvisingawanikwe mubhaibheri. Asi zvichiri kuitika nanhasi zvekuti unotoona mumwe murume mukuru achiti ndakabhabhatidzwa ndichiri kacheche. It's unfortunate. Ndo zvandingatotaura. Because hatigone kublema munhu iyeye ari kuti ndakabhabhatidzwa ndiri kacheche. Zvinhu zvakaitwa ndosaka tati chechi yakabharabhadza. Yakabharabhadza zano raMwari. Saka patikuti polluting the sanctuary part 3. Kubharabhadza chokwadi chaMwari chemubhaibheri ichi zvakadaro zvekuti munhu iye zvino anotonzwa ari right achiti ndakabhabhadzwa ndiri muchechi. Tsika iyoyo haina kubva mubhaibheri. Vanhu vakadaro mukasangana navo pastor panotoda kuitwa macorrection. Saka tsika ndo dzakanokurumbira kupfuura Bhaibheri. Verengai vhesi rekupedzisira muone vateereri vedu. Mark 7 verse 6 to 9. Mark 7 verse 6. Teererai munzwe vateereri, pari kutsanangurwa nyaya yeshoko raMwari vhesi tsika. Kuti aiwa ndo zvinoitwa kuchechi kwedu, ndo zvatakakura tichiita, inzwai zvinotaura Bhaibheri. Akati kwavari, Isaya wakaprofita kwazvo pamusoro penyu imi vanyengeri. Sezvazvakanyorwa zvichinzi vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo
asi mwoyo yavo iri kure neni. Vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yavanhu. Munosiya mirayiro yaMwari muchichengeta tsika dzavanhu. Akati kwavari, zvirokwazvo munoramba murayiro waMwari kuti muchengete tsika dzenyu. Saka tsika ndo dzanga dzaakukurumbira kupfuura murayiro waMwari. Kubharabhadzwa kwakaita zano raMwari rekuponesa. Vanhu vanoponeswa vachidzidziswa shoko raMwari. Iro shoko raMwari ndiye Kristu wacho. Uonekai vateereri. Tinoda kutenda vateereri. Ngatirambei tichifamba pamwe chete. Tibatei panhare dzinotevera idzi 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira